sei muri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Ndofunga munotondera paya zuro varoi vachitongwa. Nhasika izuva rekuti tinzwe kuti varoi vachabhadhariswa zvipi. Tinogara tichitaura isu kuti kune varoi vazhinji vachiti maconditions. Hakuna varoi. Iyi ndo condition yakaoma manje yatiri kusangana nayo yekuti vanhu vanonofukunura guva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzeseka muri yeZimbabwe. Tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Regai tinzwe kuti varoi vanotongerwa zvipi. Mangariro mune mavidiko kana kuti masales kana kuti machairman macounselors mumisha mune mavillage heads mogoita ana baba nana mai nevana ndio masetups yemararamiro edu isu vanhu vatema. Munhu akafa pana anoenda kunozivisa mambo anoziviswa nemhere. Kana muri muguta mune maunits masales yarimo yanoenda kunomangana. Then kana kuri kwa location mutown munhu kana afa panoenda kunotorwa burial order. Ndiri kubvunza kunemi vabereki ndasvikira nhau iyi tichikurukura mibvunzo yandakati ndichibvunza mwana uyu paakafa pakatorwa burial order here? Ndiani akanga akamirira rufu urwu? Mubvunzo wandiri kubvunza ndiani ari kuti anondipindura? Baba makazviita pai? Amusati mapindura uzvanzi ndiani kwanga akamiririra kuita mutungamiriri rufu rwaitika. Palitowana munhu anotungamirira kuti ngatite ichi nechichi nechichi uye ari ndiye muridzi. Ndiani aitungamirira? Ayo machembera ase varidzeya maka aichemerwa kuti izvafirwa nemwana ndiani? Ndimana sekuru wacho ndimaitungamirira amkurungai naamkurungai kwakanotema panoenda mwana ndiani? Anga munhu here kana kuti akadiri ropa ramakanovika? Ndati anga munhu here kana kuti ropa ranga rakuungana kuti uyu munhu pakasotoka here kana pakabuda pane munhu akakwana? Angari munhu. Saka munhu ane mavigiro yaanoitwa. Nokuti apa honai maenda mwana aberekwa, maenda mataka kuviga mwana wenyu, mavigiro yamaimuita yaenda kunokamutsa nyika, yaenda kuti avigwa nenzira isiriyo yazoburitsa mitauro yataunganira pano nhasi. Nokuti vanhu hamuna kuzivisa vakuru vemumusha vanochengeta mumusha. 2 mukompaundi mamuri kutaura ipurazi ripi ramunhu?
Wilmont Farm pane Vitico Committee. Chairman makamuzivisa here? Ari kupi? Akashaya mwana chairman bankasi ngasiku ngasiku wari kutaurwa nevava kuti akaziviswa baba kuti chairman akaziviswa imi muri kuti angasiku. Saka rutaura chokwadi pakati penyu iwe mbonyara iwe taura chokwadi. Alright. Ko iwewe zvakanaka. Mukomiti of 7 mune mamembers mangani? Vakabuda na chairman pese. Taurisai baba. Nabuda wese. Saka kuimi kuita kwenyu apa kunoratidza kauyanga kana kuti kaukrimino. Ani muri kuziva kuti vana vari kuparara, vamwe vari kutengesa vana. Hamzani mambozinzwa? Hamzani mazinzwa? Zvinokuita kwenyu imimi kwekuti mwana afa kana akanga aenda kunopigwa nemachembere chete. Ko ava vese vamukazoita kunotora vakaya kuzopinda mukati menhawii vanga vakudei? Mwenye kuku watu yama kuti sinafika ita mwana. Manje mukuru tarisira kuti achatichirongo rakangwana vane akura asi nezvakaitika zvacho unosvika pakubatikati pakuzvaa. Zvino manje vachizivai mhosva dzamakapana. Mhosva yekutanga munhu anoteerwa burial order kuti avigwe. Mapanzo imhosva iyoyo hamuna kuzivisa nemurawo kuti izvi panodiwa burial order kuti munhu avigwe. Asi mabudiro yazvaita zvaakubuda nekauroyi mukati. Saka kauroyi akamanje ndokatiri kuda kuti tirape. Saka nhasi uno pane nhau dzandinotonga inini mango direct nedzimwe dzinotaura kuti burial order kufukunura munhu imhosva ikesi inoenda kumapurisa ndivanodhira nayo. Ndokufamba kunoita nawo. Asi pakuparwa kwemhosva imhosva yakaparwa inori kudzivirira kana kuri kuita kwekunyoti ndaita kudai kuti zvizodai apa pane kuripa mukati. Ende tapedza kuripa ndinoona mapurisa vanoenda kuferefetawo voona kuti zvakajeka here. Kana zvisina kujeka vanoziva zvokuitawo. Andi muri kunzwana mai? Mune zvokutaura? Mune zvokutaura? Waperwa munhu wangu ukakunzwadza asi panguva yacho hauna chaumunongochiita mungochiti ndiri kugona tsingazivikopota sekuta. Ko zvamikatora mishonga nen'anga dzacho dzakauya kuzoita zvadzakaita chichabuda Hapana chabuda. Ndine mubvunzo mumwe chete pana mwene hembe dzemushakazi dzingori nayo seimi makadhisaidha kuti mivagara hembe dzemunhu akafa amai vake nyakubereka varipo zvavaita kudaro so taviga mwana funga zvakazotora kese kubvadzaiswa
asaga zikazamwana mushonga weswazi ndiri achatora zvinhu zvikachengete ndiani akoiti mabhegi achengete kufunga murungai wangu vakaramba amurungai vakaramba ko tiri kuti hembe hadzienderi kuna amai izvo hadzisembedzi kuti dzinogoverwa handiti hembe dzemwana hadzifaniri kuendere kuna amai vakabereka munhu ndokwa dzaifanira kuenda chakakudaifai kuti nini mene vakaramba takatonzi bhegi ndarite sei ndiyangu vakaramba amireko chakakupai simba rekuti murambe hembe dzemuzukuru wenyu kuti dzisaende kumba kwemwana wenyu chii pamusoro veda ndautaura chokwadi ndakamira ndiri panapa zviri kutaura namukuru wangu inhema handina kuramba kutakura bhegi remunhu inini ndakavabvunza tirongedza zvinhu achituko bhegi rinoenda kupi amukurunga yangu nofamba vanhu vakuru havana kutanga kushaikirwa apa nhamo anodziziva ndakaramba kuzopikisana taikonzera kuzopikisana iyo vakati bhegi riri ngarichengetwe mumba ini mushure mundavabvunza tichiwana chenyinoti kudii ndakakota bhegi rinochengetwa shuwa vakarongedza zvino bhegi zvikaenda kumba mavo ndochokwadi chatokutaura nyaya mwene isusu takatora nyaya yekuti imimi makatora murora asingazivi ari mwana wawavo muchipedza mbuya venyu avo vasingazvizivi hapasi ndipo here pakataura kuti imi munenge munochengeta nezvouroyi imimi mupane pamunozviramba here pamunozviramba here kuti mamweni ndisati rambobuda bhegi kutakura bhegi ngatore bhegi ndofunga biyangu akundirambira patizvinoti anyaya vakaramba machena vana kusunza roko kumashuro nini zvakaitirawo amai vari vamufunga here ava vakataura tese takazara pagiraundi vakati ava ndivape bhegi remwana wangu ndinoenda kuchengeta ndega pagiraundi vanotaura noti zvakaitirwa pagiraundi pamusoro wedada inini ndakamirawo panapa ndini ndakaita zavira wavo kubva kutaura vakataura shuwa chokwadi kuti bhegi rongedze hembe mumba handisati bhegi ipiwe magari apo apedza kuchokutaura saka savira wenyu ndambokubvunza paita kati mimi pamutanoiga munhu muchikufunga munhu zvandambokubvunza kuti savira wenyu akadiga mwana sei makazomujamba muchenda neng'anga uchiendanenambuya makuru makavasiva but ndosavira kunononga kusokurenza ndizvi naisavira pane mubvunzo wokubvunzwa kuno pakabatiswa mwana pakatwa iwangorikupioni mwana tiripo mwana akabatiswa bakatwa nandimo nakagara kuchenesa vanhu vamwe vakawanda kuchena in brief chii chakaitika pabakatwa babakatwa madzimai akangonamata akati mese anakurungai kukumbira kuti ndibatise mwana here bakatwa akabvunza ka 3 vese vakatenderana nazvakatibatisana akati mangwana musandivengi echiitike chaitika pane mwana inini ndinoroya sindoroya masikata ndinozivi madzimai saka mese manditendera here kuti ndibatise mwana bakatwa zvikanzi batisai bakatwa zvikanzi mwana maimushandisira mushonga nemunamato zvikanzi hapana kudaiwa papo vakanyarana akabvunza futi ndobatisa here mwana bakatwa vese vabadaira vese kufunga nofunga akati batisai mwana bakatwa ati baba mwana name mwana ngavawo baba mwana name mwana vataura zvaakataura pane mwana wangu vabatisa mwana bakatwa zvanzi wochiputiridza mwana kana kuputiridza mwana ndakamurasisa kusevere pakataisa maoko akabadereka akadai ndava ndamuputa mwana ndangomuratisa kusaiti ndakangotakurawo mangwana kunze kwachena ndakangodaunongoratidzawo mwana asi pakundinetsa ndikokuti ivo kumwe kuna vanhu vakuru ini ndiri mwana mudiki
vaindiudza zvokuita kuti mwana isamugomba radzika so asi ndakamuradzika mwana maudziro aindiita ndomaradzikira ndikaita mwana pandikazobuda tizoenda kubasa kwadhedhi kutengenemo ndizodzoka ndakazomunzoona wana ndingoti ungosiipo chagiro akaenda nofungura mwana ndakati mwari wangu andijamba yamubasa ndakaita nakapera. Musati magara pasi akabatisa mwana bakatwa akabatisa mwana bakatwa ndibaba vomwana naamai vomwana mashure mokuti vakona madzimai. Saka iyo sakutoziva kuti Sawira akasvika pazvinenge zvakarema wana ruchema Sawira achaita kuti rufu rwanhu vafare kana kutamba chivisaimba anotamba. Saka saSawira chokwadi chanogona kutaura panhau iyi yawavinga munomu ukuzvionawo sei? Hapana uroyi hwakaitwa naSawira uno. Uroyi uripo nekuti ndakaenda nofungura mwana ndakatoudzwa nemuroro wavo ndichibva kutengeni muroro wangu ndakatanga kundishedza kuti maimbaira vaikuno ndabva ndaenda mupanda maundeganaoka next ndabva ndaenda vati ukuziziva here zvandikaitwa natete ndakati ndabva ndachandikuziva vanzi tete vakanditakura ndakaenda nofungura ndakati mwana nofungura akati shuwa gogo akati iwewe ndakabhadharwa nebasa wakatanga kushanda ndakati ndibhadharwa ndakasanako ndakaenda nofunguriswa inyaya yaitika ndakati mwari wangu kuti andijamba gogo maita basa ndemhanira kurufu bhangeti ndakati gogo ndaenda ndichazokurukura kana ndaita sei kana ndadzoka akaenda nofungura. Saka tinofunga panguva inoira tamboedza kutaura tizivewo sezvo tambotaura paita kati tine vanhu vanenge vari kugarare tisati tadzora nguva kuna changamire kuti vapewo mutongo wakati vape judgment yavo. Tinofunga tamboti tine vanhu vari kugarare vamwe vanhu ndamboona timboda kusundza maoko vamwe achitasundza gumbo chero chaiko atizivewo kuti akasunungukawo kuti tisati apamuya changamire vakataura hatina munhu anozotaura kuti sei changamire vapajudgment kana changamire vataura ndosati kupai mukana kutaura changamire vasati vataura changamire ndiye munhu wekupedza kutaura. musati masinga Sawira baito ruzivo rwokuti baba vemwana ari kupi? Baba vomwana vakagara apa ngavasimuke vaoneka nokuti zvinezvi kutaura nyaya naasekuru tazobvunza kuti ava vari kumirira nyaya zvano havasiri vemwe zvinomwana. Nyaya iri kukurwa uri kuenzwa hatingadzokera kumashure tikuenda mberi nenyaya dzinomirira yakaita iwe ndiwani zita rako? Ani? Sandikonda. Karima. Mkazi wako ndio? Ndiwe mune mwana akafa. Une makore mangani? Paiwe? Une 19. Chatoda kuziva ndofunga nyaya wainzwa kufa kwakaita mwana wako akarwara here kana kuti haana kurwara? Aimunda kuona kurwara kwakaita nenyaya kuti kana panguva yacho yaitonzi akazopfekedzwa yeti chitina mbuya wakawa mwana ndakatotanga ndatozosirwa ndinoona dzimwana wangu wacha wasisi wavo ndikuti mwana wangu ndakauya anani wangu ndakauya kuti panguvanzi nasisi kutamba ine mwana uyo warudaita sei wakumbowacha ndongati kuti nditambe nemwana inini ona ihombo iri ndotamba nemwana chirudzii rokura naplasta nosanga tomboiswa ndati handikwanisi kuti sei kutamba nemwana shuwa sekuru wake hanzvadzi yamai wangu inini ndo munhu akatozotamba nemwana takatogara kumba kwekadzi mwangu wacho wacho
kusvika mwana akazotangawo kuchema sekuru akuenda kubasa wakwanisa kusumuka wanopa mai vomwana mwana kuti tiyamwisei mwana akuchema. Ipapo akaita mazuva mangani urwere hwakusa kumwana wako wakaita mazuva mangani kana kuti maawazi mangani nguva yakareba sei? Urwere wakaitika pamwana wangu inini ndingangoti pamwe ndezve 30 minutes 35 na 40 minutes handizive zvangu nekuti hapana kana maawazi akawanda nekuti zvadaingoziva inini ndezvekuti mwana ari kurutsa ende kwazoita modheri kutoti pamba wakutotaura itoti mwana izvezvi achianani nekutoona kutoshuwa mwana zvanani ndakatozvishamisika inini ndichitozoona ambuya vangu. Chechipiri ndauda kuziva kuti akatungamirira rufu mwana wako waifambira kuti mwana wako ndiwe here waifamba pamwechete nemudzimai wako kana kuti anofamba? Inini ndikanyepe zvangu handina kana chandaitombokwanisa nekutoti apa pandana pakati nepakati ndabatwa nezvakawanda kuti hwani ichambobva unopara ndakupedza kana 2 days 3 days mwana obva ashaya kuti saka ndezive kuti zvakafamba sei nekuti handina pandamira mwana nyaya dzatakachiibvunza pane dzimwe dzacho ukunza kupindura kupita dzakabvunzwa masesa kuti vazive kuti mwana uroi here kana kuti atsanangura kuti kurwara kwemwana ndiko 30 minutes kana kuti 45 minutes handiti hapuna nguva yakarefu. Saka kureva kuti zvakazvibvunzana mambo zvezvekuti ndounezviroi wakaitika pamwana uyo wabudisa pachena. Asi iwo sababa wemwana tikudzoka pachiitiko chedu chakaitika ichi nawe yekunofukuna munhu makuwa pane chakukuziva here kuti tikumbonofuuna munhu wakwa tikudzoka? Ndingataura hangu zvemunyaka kuti kunofunwa kumakuwa ndinaendaemiezi. Saka iwe chiwabvunza gogo asina kutobvunza amai otobvunze gogo kuti gogo seimi vakazosina kumuudza wakaenda nankuenda kufukuna mwana wako? Mwana ndewako asi wabvunza. Alright, gogo ndikubvunzawo nyaya yangu iyi kuti sei mukazoenda kumakuwa unofukurira kuti ndichandiziva ndechekuti kumakuwa kungonogadzirwa zvekufukunura hambuna asina ziva kuti ndomufambira zvichazoita kuti ndichasvika taurisai gogo mumwe ngaturikire tinzwe iwe mbudisa vanodiwana kutaura reka iwe turikira zvirutaura hanzi handina kutaura ndaimirira kuti amai vacho ndo vachataura vachiudza mwana wavo zvavakanga vandishedzera hande ndizvozvo sewainzwa mingo naye amai tambokubvunza ibvunzo yangu kuti sei makaenda makafumura guva murume wenyu ati makaenda makadzoka muna kumuudza mwana wenyu zvakufambira akadai takadai mwana wenyu amuna kumuudza tamainyanya kuwanza pakati penyaya ichi chekutadza kudza murume wenyu wamunoshiya naye murumu chekutadza kudza mwana wenyu wamakabereka chimbori chii? taurisa mese mazvi aenda handina mumbofunga kuti ndirizi nditaure nekuti chesezvo taendawo tukamugadzira baba vemwana ndikuzvo zvinhu zvese zvamaita chaitadza kukupai kuti mimatumwa kana kuti mimamuudza ndokwati kuenda chakaita semudzoka nemhinduro chii? kuti handinomboenda kufunga kuti regei ndiudze nekuti sezvo taendawo kugadzira. munozvitonga here mumba mairi murume wenyu munoita zvimwe zvinhu murume asingazvizive imi muchiti chamaronga imimi mumba ndicho chinoita ndo zvamunoita here
kuapa makaitei munorwara here dzimwe nguva dzekuti hamuzive zvamunenge muri kuita kana kuziva kuti mune murume wamunotaurira kuti pana zvinhu zvamira zvakadai saka kana musingarwari kureva kuti munoita muchiziva kuti ndakuita zvakati ndizvo nokucherwa kwacho kwatakaitiwa ine takangorwadziwa usaka kumuprofita akaenda kunobata kunoningirika amai ava vano mudzimu here kati vanoshave muprofita amai ava vane mudzimu here kana kuti vaneshave vane shave shave rinoshanda sei mumunhu vana chavanacho ndavatarisa kare titaura yenyamani shavera ndoziva shavera ndozvenizvekutorwe unoziva shave rekuroya rinoroya sei munhu anenge achiziva zvaari kuita here kana kuti anenge achingoita asingazive handoziva zvaanoita ko vari kutadza kuyeuka sei zvavakanga vari kuita ava ndiani muda kuti chiya manje munoita sei takaenda kunyika zvaikwa kuekorwa sei alright namwini vatombi sati yaningirika mukati maizariro yatiri kuona panyaya iyi tingaswerere nayo takazvingana takaita sei tangamiri vanhu vakatadza nguva munhu kana afa gova akudzokerwe ndosaka kuine tsumo inenzi kuseri kwegova kuna muteuro ava vakatadza zvavakatadza kuenda kumakuva chekutanga vanhu vaviri ava amai ava nababa ava vakapinda pasire pavo paifanirwa kupindwa nababa uyu nemukadzi uyu vane mwana akaita se akafa vaidzvanyirira vanhu vaviri ava kuti vataure zvido zvemwana wavo ivo vakatora nyaya iyi vakaita yavo saka sezvavaiita ava vanhu vaviri ava vaingoteera zvakanaka ngandinzwe kune murume tichidzoka kuna amai mubatsira panopindurwa munhu pane shoko rinotaurwa tikadzoka kumuroora paday 3 kusvika paday 10 pakachenjedzwa zvakanaka pane pressure iripo yakasaka kuti ava vanzi uya pay forward tobhatara kureva kuti paday 3 kusvika paday 10 baba ava rapa muridzi wemuzukuru ngavatitaurire mararamiro avaita naadzimai vavo sokuti pane chinobatika chinobuda ipapa sokuti ava havaigona kungoti huya huya nekuti munhu arwarisa handi anoti mwachewe mhanya saka chisakiso tikaenda futi kumubatsira achienda paguva achibata kumakumbo achizoenda kumusoro chinopedzisira kunyarara pamuviri wemunhu makumbo nenzeve munhu achipoti munhu akati ndakabatwa makumbo kana kuti ndagarwa mvura hakuna kunoenda kureva kuti panoda kunyatso padzokororwe ipapo ndo chikumbiro changu chakadii sekuru vemuzukuru mbuya vemuzukuru nemubatsiri ava 3 years 1 2 3 timbonzwa soro jena vamusoro yenjangamiro
Naura enyu maonero kutanga ndazongotsigirwa nemurume achitita ivepo tichida kuti vanhu vaone kuti kunei. Chinhu chokutanga chokuita kuti tiri pano tese tichendana changamire. Tiri kuziva kuti kugwa kuno munhu kana kuti hakuna munhu. Dai nyaya yambonzi muonekwe kuti kuno munhu here kugwa pari zvino. Vanhu vobhadhara mambo chete. Vanomboswadza wadzisidzo kuti mambo vari kufosera kubvunza mhosva. Aiwa, guva rikafunwa nopfusiwa nemambo. Ukaita zvinhu muarea zvemufi zvinotanga zvadziswa mambo. Saka ndokutanga ndokuudzwa kuti kuguva kuno munhu here because unogona kutaura kugwa kwakafunwa kusina munhu. Changamira utonga nyaya isina chii, isina munhu mukati. Ndandide kuti ubvunze ambuya kuti pawakafukunura guva chii chakasara muguva. Makasara munhu nemishonga yakawedzerwa here kana kuti makasiwa mushonga munhu achibva kana kuti makasara mushonga nemunhu. Pabvunza. Makasareko muguva pamakaenda kumakuva makaenda kuenda kumama. Tudikira ufunukazira mato nemwana. Makasara mina mato nemwana. Ko wamakanga mateya kuti mubate makamubata here. Atini vanhu makaisa reza, makaisa damba, mukaisa bakata. Alright. Imini maenda mumwaenda kunoisa bakata. Akatangisa bakata ndiani? Ndiwa nditi. Right. Akanokutora yoyo ndeyani. Ndeuyu mwana. Mai vemwana. Ndio pakapera usimba lake kuti ndanotora wangu muprofita kuti auya arwire mwana uyu. Nditi. Akazonotora gogo ndiani? Ndimi amwene. Imi makazonotora avagogo kuti vauya apa. Shure kwekuti uyu angatotora wake chiremba kwenda kunoshanda basa iro. Imimi mazouyawo matorawo wenyu chiremba. Pakuyenda kuguva uku makazoenda mese here. Simakazosiyirana sei. Kuti uyu akaenda akaita zvakaita neuyu. Iwewe ukaitawo zvakaita neuyu. Mavaviri. Zvakafamba sei? Ngavasipo. Vanga vasipo. Inini ndiletwa mu maningi. Ndinichairman wekuplaza nogara. Nyaya iyi kugaisana kutauriwa haibvumirwi. Ndofunga kuti tiri maodhi atatora nyaya ichingopesa. Asi chokwadi chenyaya chinenge chiri pachena. Saka pamwe pacho togoramba tichitenderera nendau imwe chete yakashonga kare. Nekuti odhi yekutanga makainzwa wozonza odhi yechipiri iyi yatirana nhasi yayo yechitatu maodhi ese asiyana. Haasi kufanana asina undoimwe chete. Saka takutokumbira wamuri mamo kuti ndimi makuchimira panhau iyi moitonga yopera mumwe nemunopiwa mutongo wake. Nekuti avagogo ava vakati muprofiti akazoenda kechipiri hatingati muprofiti nekuti hakuna muprofiti anochera guva achibata munhu. Dani yake inopera pamusoro pekuti yagoga asi. Saka kana zvaane kunochera zvaane imwe nzira asiyana nechiprofiti. Pane mumwe ane comment ane muono wake chivanhu ka
ndoda kuvanhu vaviri chete ndibva ndapa judgment. Tiri pachiitiko chakaitika pana mai mudzi wemwana vakanoteya handizve right ndobva pazoita nhaurirano kuseri yokuti avo zvavakaita vazava zvakabata vanhu ndobva vazofunga zvakarudzwa ndabata indodii ndikanitsvake gogo. Saka gogo ava manje vauya ruzhinji haruna kuziviswa, asi ava vakazivisa ruzhinji mwana achinobatiswa bakapi vachinovigwa, asi ava vanozozivisa ruzhinji. Saka kusazivisa ruzhinji baba nei ndapedza. ini wangu uri mubvunzo kuna madzimai vomunamato wodamba wokupedzisira kuti munamato wavo vakanoita uyu makanoita nguvayo nduma 5 kuti kachena wechi2 ndokuti imime madzimai kubva makatanga kuprofita kana kuti muchikura pano muprofiterwa makazoona akaenda kuita munamato wokutsipika kumakuva achifukura guva kusvika pakunobata munhu, kana kuti imimi munhu mumwe wamakamboita unofukura munhu kusvika pakunobata muchibva maisa munamato mukati meguva mune munhu chaizvo. Vabeteyo vanezi vakatomboita zvikafamba ndakamboita ndomibvunza angaita vakaita kunongedzerana pakunongedzerana painini ndine baba wemunhu ndoda kuchemurwa kuti ndizive kuti zvakamira sei pavabereki kwangawa nevabereki vemadzimai nekutoti nenyaya iyi nemaonero vangu eninekuita kunongedzerana kuri ipapa tokutoti kana pakutoti ivo hamugarawangu kuti pamwe kuti vatosiye pamwe itotototototoropfungwa dzekutoti pamwe pane zvavanoitawo kana kuti zvese zvakaitika kuti pane zvinozikanwa kuti nyaya izosvika pakudai so vatsanangudzira pamwe pane zvinenge zvikiitwa inandizivo ndatamunandiinokuchinoziva kuti zvakamira sei amai vangu apa kukanganisa kwakaita ndokutoti pavangonomakuva here kana kuti vane chaanoziva pachiitiko chakaita mwana ichi wabvunzira mai pamusoro iyi ini pandachida kutaura ndepekubatiswa jira kwemuroora. Abatiswa kudaro pamakuva ipapo akazonzi cheuka. Tikatarisa muguva makaiswa damba rinoreva kuvava, makaiswa reza inoreva kucheka. Uyu akubva kwakanzi cheuka, zvichireva kuti kuvava nekucheka zvese zvanga zvakutendeudzwa zvanga zvaitwa namadzimai kuti zvichinangana naamai vemwana. Ende amai vemwana vakabva vatanga kuita problem kubva musi iwoyo, zvichireva kuti ndo uroyi huri pachena hwavakaita. Uyezve muguva umu mamuda kuonwa kuti muchire munhu here, uyezve dai zvaibvira mwana aigadziswa marariro chaiwo, nekuti sofa arara mumishonga hameno kuti zvinobvumidzwa here kuchinja guva kuchera rimwe paari pari zvino pakatsipikwa. Ndatendamo. Amaipindura mibvunzo mangozvirwawo zvinotaurwawo kagogo mazvino zvobvunzwa kupindura izvi dzichira reza zvakafamba sei makazvisa kumuroora zvo taurai kuya zvinzo onati amai rega ndikutauriri kufamba kunoita chiva. Pane mamwe matare dzimwe nguva
kana waenda vanoenda kunorasirira vaya vanoti vanoenda kunorasira zvinhu zvavo kana varasira vanotaura kuti tese hapana anocheka kumashure makambozinzwa sei vachidaro handinoenda waenda zvinonzi kana kuti rasa negotsi handiti ramba uchienda kwakatarisa asi mimi munhu uyu moenda motaura kuti maita zvamaita masiyai iye oga momuti chicheuka utarise kwatiri kubva isisi kuchivanhu kwedu kunotaura kuti kana pane hondo dzinenge dzichirwiwa muchivanhu kana kwasiya kwarasirirwa kwafuratirwa zvinoyoka vachirema wayo vakutaura kuti iwe wachicheuka uku kureva kuti vanhu vaya varasirirwa uku vakutevera iwewe handinovachivamuiti saka imimi pakurapa kwenu munhu wacho afirwa ane mwana asiwa uku mamaisa zvaiswa mugomba uku then mochimutaura kuti iwewe imi makacheukawo here wakacheuka akakuona ndiani naimurora tete wakacheuka gogo wakacheuka here anombozvioneni tichiyeuka bva ndacheuka zvikanzi bho handii saka ndovada kutotya ndakutowacha ndichisina kusununguko pakurarama kwangu. Alright, fine. Saka chataunganira muno chachekuti uku kuita ndiko kunotaura evidence inogundigutsa kuti kuita kwenu kwamakaita kune ushereketo. Nokuti dai manga muri kuita zvinhu zviri genuine mange makatevera murao. Saka zvandakuita pano inawi mwana uyu mumwe akaenda kunomumutsa mumwe akaenda kunomutsipika. Murundindiso zvandikutaura. Mumwe akaenda kunomumu kuti arwe mumwe ndobva atsipika. Nawi ndinayo mudare izvozvi yanga iri kupisa kwana yeke ndiko kwana maodza kana kwana rectize. Asi mumwe akamhanya akaenda kuna Kanengo, mumwe akamhanya akaenda kuna Teapot, mumwe akaenda wekuvhara, mumwe akauya wekuvhura. Ndokufamba kumakuita kavaprofita nen'anga. Munhu ari kuchema roiwa iwe uri kuenda kunotsigira. Saka kuita ikoko inini munomu ndakutonga ndongopa chance mukana umwe chete ndaona murume uri kunditarisa taura pamusoro nechinanga nendairose ini ringofira jovani masoro ndaandichikundirawo kuti jira ridzoke rakatenderera parinda izvo zvamai vakagara nyama dzavo dzikuita zvakanaka singaverenge zvekubuda mukati jira ngaridzoke mangwana kana upenyu hwamai avo uri panjodzi kana jira risina kudzoka izvo nyama dzavo dzikuita zvakanaka jira ngaridzoke ndokuti amai avo azoenda mberi noupenyu hunooneka ndochikumbiro changu. Zvamaita nhau yanyangadza musha wevanhu uyu mukomana ruchemera kucheneswa kwakuda kuti hama dzake nidzeni nokuti akakurukurira ine mani kachikanganiswa.
hama dzacho dzisingidzongani. Saka makutongoita zvakutoita nekuti hamuna hama. Alright. Saka painenda kupa judgment. Pakuita kwenyu kwaenda tanyatsotarisisa kuti muri varoora mumusha umu, varidzi vemusha makavasiya kunze mukaenda kumalinda. Saka mukuwirirana kwenyu sekufamba muchienda kumalinda, ndinokuwanai mese muine mhosva vakaenda kunofukunura guva muchibetserana, kana nemi makaperekedza musingazive kuti maendepi asi makazopedzisira mananga kuguva. Maiziziva kuti muri kuenda kumakuva. Chamaenda kunoita kumakuva chii? Inzvimbo isingaendwi, inotorema, asi makaona yakakurerukirai. Makuzoona makunotsvaira kubisa uswa pamusoro peguva, nokunochera kutanga kuisa mishonga mukati. Uyo akaenda akaisa bakatwa, wakaisa vamwe varipo vese varipo nehama dziripo, ndiwo vakati vapevega mwana wavo, ndio vamavhara pakona komba. Then imimi makazoendawo muri mega, nai ambuya makazoendawo muri mega, vakakuperekedza ndio ndiani nani? Iwe ani zita? Mhosva yako ndeyekuendawo kana mhosva inokubata kuti kana vamwe vakapoterwa wakaenda kunoonekwa wakuendawo kumakuva, wakanga wakaonekwa uchiri pasipo, ipapo kuonekwa uri ipapo imhosva. Nenguva dzamakaenda, makaenda kuvai kuma5 inguva dzinotanga kufamba varombo. Saka muri kuwanikwa muri mugwara rokunosusukidza kuti muite mabasa yenyu. Imi amai, ndimi pane mukadzi asumuka apa akataura kuti hongu mungave chiremba asi hamuna license yekuenda kunoita zvamakaita. Hamuna kumunzwa vachitaura? Akunyeverani? Kweta nditi chandiri kuda kuti handisi kuti basa renyu murirege, nokuti ivavayo vauya ndivo vanoongorora, vanorodza simbi. Kune simbi dzinorodza dzimwe simbi, kune varoyi vanobata vamwe varoyi. Handii mapanzwa? Kune marikruti evaroyi, kozoita masiniya evaroyi. Tinoziva kuti zvakasikwa zvakadaro. Imi mamai makaendawo kuguva neavo, muri mbuya vevana, imi munotori nenyaya hombini, nokuti nhamba yamakatamba apa ndiyo nhamba yakawinisa timu. Makatadza kufamba sambuya vanofanira vachidzidzisa vana vaduku kuve vana mai vakanaka neunhu hwakanaka. Mumba muna baba, mwana akafa rudzi rwake ndeuru. Muno medu muZimbabwe baba ndiro ropa rinoenda kumusika chii, rinoenda kunobetserwa neropa remudzimai. Saka tiri patrilinya pakuroorana kwedu. Zvino imi makaenda kunoshedzana dare revanhukadzi chete, kuenda kumalinda.
iyo imhosva yandinokuonai muinayo. Apa ine ndiri kuti kuita kwakadai kwakashata. Mombe yekufukunura guva rifukunurwe kudzinza redu revatema, kumarinda kutambirwe mombe imwe chete. Ndouya mombe mbiri kufukunura chitunha nekuchibata-bata zvakazvimirira zvega, chinoyera chitunha. Ndouya kumaprofita nevakaenda kunobetsera kupara mhosva vachihwitinesa kukurudzira mabasa yakaipa. Munoripa mbudzi imwe chete. Ndoti muzive mazwi anobva pamuromo penyu nezvekubata nepfungwa dzenyu. Ndichibva ndadzika ndokupai mwaka anenge ane nharo kuti haasi muroyi, anouyawo ndiona ndomutumira kuvaroyi vanoenda kunomuongorora. Mese ndinokuti endai uko munotuhwina, munobva machena, magezeswa, machenuro. Imimi muprofita amai, pakubata kwenyu hakusave kunokonzeresa. Murundinzwa? Itai zvinhu zvenyu zvakajeka. Asekuru, mhosva dzenyu madzinza. Saka iye zvino mukati memwoyo wenyu nenhau iri pamusha menyu muri kunzwa sei mukati memwoyo wenyu? Dai manga muri mambo munganditaurire kuti chii? Taurai, ndakupai umambo. Taurai. Matongere ndiaya sikuchero mama. Chema ndesaka ndiri kuda pamukana kuti taura. Chero idinali roti kunga wadana chira roti netazo atoomira. Mune muri kushanda muri mukompaundi. Mukompaundi muri kuitei? Munorarama sei? Tingoita zvinarike. Shenda munove vanhu kwavo. Kana mave vanhu kwavo munozotsvaga monditsvaga ndokutsvagirai basa rekuti muite. Asi uroyi ibvai mauri. Ndaipawanika nebatsira nekwanisa kudongedzera ndozi kuti mazina yangu muroyi kana kuti uyu muroyi ndigare ndiziva kuti shwa ndiakajaa kutoti pese paitinochifamba akanga havasi zvisingazvisangana kuti kutsvaga wabatsiri vabatsiri nekukasira zvichazvaitawo kurefu. Alright, vanobetsera varipo, asi iye zvino iwewe mhuri yako newe wacho unoda kuti murape mhuri yenyu yese. Vanoita basa iroro varipo, asi pari zvino kune vemutemo vanotevera ndo vandakuti vane mibvunzo yavanoda kuti vazokubvunza. Nokuti kumararamiro yedu chitunha chifukunuru kuita exhume munhu pane zvinoitwa zvinoti mapurisa vauya muno ndivo vauya ndive mauri pane element of criminality newitchcraft. Saka zvakuda kuita analyze kuti
mhosva nokuti mwana wapo hatisi kuziva kuti ari kupi. Object yecriminality irazor blade isimbi, it's a metal object. Andiporopapo it is on the metal side. Object yedamba it is on witchcraft side because it is found in our culture in healing processes. Yari associated with witchcraft. So there are two things. Pakufa kwa mwana huyu anzi iye baba wake ataura chiti anakutora nguva yakareba. It was 30 minutes period or less than an hour. Vese vakasara nokuvhunduka. Saka iyi ava vachavhunza rutivi rwavo vaferefete sei musina kuenda kunotora burial order because inotorwa anga munhu. Then akatungamirira kunoviga wacho mucommunity hamuna kuzivisa vane kodzero yokuziva. Pane vane kodzero yokuziva hamuna kuvazivisa. Saka pandiri kuona pane evidence inoita lead kuti pane ushereketo hwakaitwa. Ende imimi ambuya wacho nemichiremba wacho mese muri kuratidza kunge muri kudzungaira so pakutaura kwenyu. Saka inini zvandataura ndizvozvo, judgment yangu ndiyoyo. Musazozviita zvakare. Anoita izvozvo inini ndinotonga nokuti dunhu rangu rinofanira kuti richenewe. Mazvinzo nokuti chitunha ichocho pachakarara kana arimo kana akajiwa kana ari kupi ndiri kufamba nazvo ndichaongorora. Kune vanorarama vari kufamba muno zvakamwa chikacheche kachichema musango. Hamusati mambozvinzwa mumasango unovhunzani pane kumbundikidza kwemweya yevana vazhinji. Saka apa ndati iwe mupostori kana ita uri muprofita, simbisa matsamba yako nokuti mhosva ndichazokupa. Anditowazinzwa. Saka imi ambuya imi mune mhosva yakubatai, nemigogo wacho mune mhosva dzakubatai, nemi makaperekedza kufamba kuenda kumakuva musingazivi kuti muri kuenda kupi. Next time zivai kuti tsoka yenyu ngainange kwairi kuziva. Ikaenda kwaisiri kuziva unoripiswa. Mazvinzwa ndofunga inini ndapedza nini. Varipo varoi vasidhirani mazvinzwa amai memory gogo taura mama. Imi mamai nemigogo vanoda kuenda vanoona muroi uya kuuya ovaendesa ikoko. Ano muri kuenda izvozvo kana muchida ndonda ndokwanisa kune muroi mukuru. Amai musateurira musiri kuziva zvamuri kuita. Ndiyo nyaya yatanga tiinayo. Tonga itinzwe. Mambo akwanisa kutonga here kana kuti kwete. Nhau dzacho dzakaoma vedu. Ndofunga mazoona Zimbabwe Republic Police yadanwa kuti wakasunga vanhu. Mambo watanga vatemera pavo, asi pekupedzesera vadzitakurwa zvakare nemapurisa nekuti vatadzira nyika kuchivanhu vakagotadzira nyika zvakare kuchirungu.
zvinowanikwa hazinapo matairi kupururudzira nhamo yacho kunge rugare. Andrew neshambandiro zita rangu. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvatiramba tichikupai, asi mvurwi tichiinayo nekuti muri kuitika zvidhafu. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.